Muri Zimbabwe, kana iri first time yako kusvika panapa pabombshow television usati wasubscriber, what are you waiting for? Because tinoende zvinopisa zvega zvega, nyaya dzinenge dzichitenderera, nyaya dzinenge dzichiitika ndisingakanganwi kutenda avo vakasubscriber kudhara, mareturning subscribers ndinongopa kutenda, ende iwe usati wasubscriber, kusubscriber mahara, ndozvinhu zvemahara izvozvo zvinotipa zvatipowo simba kuti tinge tichitsvaga nyaya dzinenge dzichipisa, nyaya dzinenge dzichitrenda. Pa social media nenyika dzakatikomberedza nenzvimbo dzakatikomberedza muno munyika yedu yeZimbabwe. Right now nyaya yandauya nayo inyaya iri kupisa. Tese tinoziva kuti recently mukomana hasati kana ane wiki abva kunobvisa 15,000 yeroora. Pabva pabudawo sikandau rekuti chi haasi kuchengeta mwana waakaita naye natariro cheusi wekuchitungwiza. Right now tine vhidhiyo ratinaro riri kutenderera mukomana aenda ikoko. Kuchitungwiza asati aziva kuti angaenda kunoita sei, but vhidhiyo riripo riri kutenderera rapostwa nachosi wacho achitiratidza achitiudza kuti aiwa mukomana azouya akapedza nyaya dzake auya akacalma down. Saka vhidhiyo ndoriri kutenderera, vhidhiyo ndoriri kusekuleta. Dauti mududzawo zvamunofunga in the comment section below kuti mukomana angave angaenda kunoitei uye atiziwe, but vhidhiyo rabuda, vhidhiyo ratenderera. Pakashata, pakaipa. Ameno timu iri nechita sei. Tisingadopedza nguva yenyu nekuti muone video. And don't forget to advertise your business with us. Tikangosvika 10,000 ma subscribers zvisingakanganwi kuti tenge taku advertise ma businesses enyu ne 50% discount. Zvakangofanana nekuti mahara. Saka ingotibatsirai guys, tingosvitsa 10,000 ma subscribers. But this video mutiradze rudo, mutiradze much love. Thank you.